Ndimburi chicha kupanapa. Musikana webasa kana kuti mukadzi wako. Hatidye chitaura. Okay, stranger. Ndaona baba wako nasi. Baba wangu. Baba wako ndawaona nasi. Mawaona nasi. Wangu wachidei. Vaa vachida kuziva kuti did you say? Saka mawaudza kuti did you say? Looking for a good time? Ndikutsvaga Jeanette. Kwenu handishore. Jean. Ah, KC, anogara ku. Has she updated the Kama Sutra? Wandakanaka kumpfura. Sadomasochism. Bedroom gymnastics. Uri kuitemba mangu. Ndiri kubikira rice. Smells like. Ukuda tester. I think this house needs me, can't you see? We detected a very serious illness. Mudzimai wenyu here, what is your relationship with him? Dai ari mukadzi wangu ndaitofara kuti akufa. Murume nemukadzi vane kamuka kunzwisisana kausingafi wakanzwisisa so.